Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh. Oh, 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 oh. Aiwa ana mai, ii ndochii ichochi? Kana ye munhu akaimba song iyoyi akainzwa angasatisungise here pamba panapa? Musadaro so asikana. Inga ndikugona wana mana. Oh, too much, oh, too much, oh. Oh, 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 oh. Haa, shut up uko. Wambobva nekupi kwewewe? Mbanje mama matopedza kubhemere nanagodhi vako kumashops uko. Ha, mbanje ndakasiya ini sha. Ukonoti chii, Bridget, sha? Sometimes ka techitoda weziya kuti vana vakanaka vanotya Jesu. Tichitoshaura ana Jesu anoda mwana mudiki akaita seni kuSunday school uko. Nana dubiliwe ayu. But hashamwari ka, sometimes mahwani wangu panofamba Satani. Anoita kuya akadirwa bhauza rese remagoo, waisiya? Eheka, handiti munodzipembedzere mhepo dzachona, ndosaka zvichizodaro. Unodii kupfugama nemabvi ako anenge embudzi wayo onamata kuna Mwari? Unofunga kuti Mwari ibenzi here? Mwari havasi benzi sha, learn to pray. Ya, haipapo nepoint, waiziya. But zvamanje manje ka, haisiro problem yangu hombe, waiziya, ndiri pamahwani sha. Ha, pa pakadai soka, mbonga inogona kungoshaya nestress, waiziya? Stress yaiko ana sekuru Oshomole? Munhu wekuti aona kana one chinokunetsa mulife. Upenyu hwako iwo kungomirira kuti gogo nasekuru neni tikutsvagire chikafu. Apa chingwa chaicho unoita kuzora mazijarina akawanda kudai. Saka chinokustressa chii iwewe? Ha, mahwambi wangu, ukuona mabridge ka, ndikuda help yako sha. But ona ka sha, usazondilachuka wangu because ha ndiri pamahwani. Handimbokusekei ini, chiiko? Sha, pane mwana wandiri kuda sha, mwana iye atoiziya atori mwana wechikoro. But hama statement ekumuponda nawo zero, waiziya. Kwesusu ka takajera vedu ana mai Moze. Ndovakatonditanga. Handana one sasi randakaponda pasini riya riya. Waiziya? Hii, ha, saka sekuru Oshomola hamugone kufeva musikana. Hii. Haiwe maprijo. Ingopromisa waunoti haundiseke. Newo mana. Alright, ndanyarara sekuru. Saka muri kuda kubatsirwa nei apa chaizvo izvo? Haiwe maprijo sha. Iwe wega usikuonerawo here sha? Zvimwe zvacho wega, waiziya? Hapana chandinombonera apa sekuru Oshomole. Ndiudzei zvamuri kuda kubatsirwa nazvo because that is the only way I can be able to help you. Ha, wangu pamachanda pamahwani sha, ndakatsva, waiziya. Handisi kanotombeketa kuti mwana ndichamusvikira sei kana ndichamudza kuti chii kana ndasvika paari. Saka hama hwambi wangu, ndibatsirowo. Ndogona hangu kukubhadhara kana uchida, ndubu ndinaro. Hai, bvai apo. Munondibhadhira nei pamakamhara ipapo sekuru Oshomole? Okay, ngatidai soka. Ndiri kuda kuti imi muite seunge ndiri musikana wamuri kuda, handiti? Then tadaro mi mune muchiita semuri kundipfimba, iniwo ndichiita sendiri kukurambai, ndobva ndazokubatsirai. Sha, ndikukuda ka sha. Ndonakirwa nezvekudaro, waiziya. Ukona roga kora sha. Ukona muza kora sha. Hakuradharadha koko, waiziya. Kudhariana. Ah, manje handikude kaini. Saka uchaita sei? Handide kani sha. Okay, ukuzviita usi kundida, handiti? Ndipe five zvikonzero zvinoita kuti usandide. Five. One. Uri mudiki kwandiri. Ha, wangu ndakura ini sha. Ndine 15, ndakutotina 16, waiziya. Hakuna dhibhi remhuru kana uchinge wazogara. Saka iyoyo ka haisi valid point sha, ndipe imwe. Wakatadza kusvitsa 5 chete, takutodanana. Okay, yechitu yachona. Mayazvi, yechitu kuita sei kwachona? Tinotangidza kuti wana apa sha. Yawataurei hatisi kuiverengera, taisabhura. Taura imwe tinzwe. Haugeze. Haiwe mwana iwe, ndovhita ini sha. Kungoti chete handivhite kana ndisina mari, waiziya. Zvinonditisa munyama zviya zviya. Zero. Saka handeitone, ngatitangidzei futi. Okay kwacho. Ngatimboonai kuti zvinoita sei. Asi ko wakazondichita? Yagenesi ipi yomukuda kundiitira paumba panapa yemabhirijo? Unoziva mazuva ese yaka ndanichoti semvura yedu yekunaya bagore rineri. Ndazona chikonzero chachona. Makuna kuna. Mukushereketa vana imimi. Kudanana sekuru nomuzukuru. Hamunyareba here imimi? Mirai munzwe kani sekuru. It's not what you think. Notisa notisa mukutodini Bridget ye? Nyongono yako wazwaka. Ndazwa zvese zvemamuchireketa. Ndachitetekera pakanopanza apo. Iwe Oshomore, unonyopora muzukuru here iwe iwe? He? Mukuti pakadai pazigiro rinouya sei? Kana mvura inonaya sei kana muchiita zvinhu zvakadai so izvi? Ndosaka gore rotabva irika kuri be kunaya mvura apa. Uyai pano muri wairi. Ndombokutamurai mbichani. Ah, kurohwa futi. Mabude, ndakaenda. Hai, misekuru Oshomole. Makundisiya ndichirohwa ndega futi. Uyai muexplaine kani. Mama! Baby moro kani Hennessy, Hennessy, yeah. Ndambokuona wakamira pachiteshi asi une stress, nditarise usawandise kuface, kuzopfeka zvine match, kasketi kako kakadobana nepesi, usawedzere kastep, baby mira usamanye kunge jet.